Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya iri kushamisa nyaya ya Mary Chiwenga ndofunga iri kungotrenda ma social media pane nyaya yabuditswa nemapepa akawanda including website inonzi Zim Live iya muri kuona irapo muri Zimbabwe. Nyaya iri kunzi Dr. wa Chiwenga yakabuditsa information iri kutyisa information kushamisa muri Zimbabwe apo paitestifya mukoti panyaya ya Mary Mubaiwa iyo yari kutongerwa kuda kuuraya Chiwenga. Murume uyu arikutaura achiti iye akapiwa mari 1900 na Mary Mubaiwa yaasiri kuziva kuti yanga iri yechii, uyezve ari kunzi paakaita matests pana Vice President Chiwenga pakadiscoverwa kuti pane drug raishandisirwa Vice President Chiwenga, a very dangerous drug. Hapazizikanwa kunzi ndidoctor rapi vakamupa drug iri. Drug iri anzi it's a very dangerous drug rinouraya muri Zimbabwe. Saka information imwe yabuda iri kunzi zvonizo Mary Chiwenga akaudza doctor uyu achiti incident yakaitika kuWhite City kuBulawayo yebhomba rakaputika pataura zvibachenzi president ndo vakaronga that incident. Hatisi kuziva kuti ichokwadi here ichi muri Zimbabwe kana kuti but ndo information iri kubuda iri kutendera pasocial media muzuva ranhasi. Munyaya yasichapera iri kunzi iri kukontinya zvakare musi wa28 August ndo pachakontinya nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatakuvigirai nhasi muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section muri Zimbabwe.